Iwewe unonzi wakaromba. Why ndiri kuti unonzi wakaromba? Pane vana vaya vakambobuda manhingi. Ende uri muzukuru wasekuru Kanengo. Ndosika uchinzi wakaromba. Alright. Iwewe chipo chako chinotyisa. Why uchinzi wakaromba? Musana wako unoutambisa sei? Alright. Why uchitedzera mavoices evanhu? Why uchitedzera mavoices evanhu? Muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirari 263 pano tinouya nezvirongwa zvinopisa sekuziva kwamunozviita. Kana uchiri munyowani, please don't forget to subscribe and turn on the notification bell. Kune vanenge vada kuadvertise mabusiness, namba dzangu dzabuda pascreen apapo, tinobatika kuWhatsApp chete ndokwatinowanika ikoko. So uyai neuwandu hwenyu tikudze mabusiness. Nhasi ndine mujaya wandinaye panapa, ende mukomana iye anoita zvemakomedi, anoita zvemaskits. Asi mukuita zvanoita zvemaskits, haite maskits akafanana nevamwe vaya vamunoziva vaya. Pane chipo chiri maari chatinoda kukuratidzai muzuva ranhasi. So mujaya uri sei? Andiraiti mukoma muri sei? Ndiri bo. Ari sei marounds? Tungodaro mastreets. Ndimi muri muindustry maskits. Tirimo makaoma. So kune vasingazive mukomana wayo toda kungoti azviintroduce ega. Muchabva mamuziya. Kune vasingamuzive, kune vanomuziva kuzoitaona kuti first time yangu yekuna mukomana. Zita rako unonzani? Zita rangu ndonzi Butsu the Comedian. Rekusvaura ndonzi Tadiwa Nashi. Tadiwa Nashi? Ega tochanga kupinda munyaya yedu. Hatisida kujikira vanhu nguva vatomira kuona zvaunoita. Kutaura kwatiri kuita. Wakatanga kuita zvemaskits rini Tadiwa Nashi? Ngoma handotanga kuita maskits but ndaitoita zvekutotambawo. Ndichitori mudiki. Kutamba mahumbu here kana kuti vanhu vanenge vanozwisisa kuti waitambei? Ndakatanga ndichingoita zvinhu zvekutongonakidzwa kunyange kumba zvezvi. Singangoshuti but ndaitongonakidzwa nekungomira panoshutwa mavhidhiyo anoita zvekutamba nekuita sei. Alright. So far washanda nevanhu takutaura zvemabig brand. Unzwisa zvandiri kutaura. Vane mazita. Iwe uri comedian, uri artist, wataura zveartist. So ndiri comedian. But unotamba futi? Ndotamba. Alright. So mazita washanda nawo so far evanhu vati kurei munyaya dzezvemuindustry iyi dzefilming nekuimba. Washanda nevanhu vakawanda sei vane mazita ati kurei? Ndashanda namukoma Jasignal namukoma Bazuka. So iwe upo wakashedzwa iwewe namukoma Signal ndo wakakushedza? Wakafila sei? Ndakatonzofara kuti ipapo ndaitori mudiki. Ndandichitori ne 10 to 11 years. Wakabuda pavhidhiyo rekuti chi? Rekuti kure. Kure nakamhanya ndosvika ndiwaityoka. Saka kuti achazvita kuti pana apa zvaari kutaura izvozvo. So wakashanda namukoma Bazuka. Bazuka iwe pakakushedza wakafila sei? Usatambe nekuti iwewe unongoerekana washedzwa nemunhu anenge Jasignal. Ini nhasi ndotongoerekana ndanzi naWinky D yakuno kuti ndine collab. Wakafila sei? Ndinondarufara but ndakatombofunga kuti pamwe ndiye chokwadi. Ndobva ndatokonfirmation ndasvika panzvimbo matona ndiye. Alright, waibhadharwa here pamaita zvinhu izvi? Wanga wakasainwa here zvaizvo kunzi hatatwe necontract wakutoshanda naBazuka zvachose? No, this was like a collaboration ndasina kusainwa. Zvenguva iyoyo chete. Alright. Hazvida kudya nguva. Une maplatform? Maplatform aripo. Chingodzivisa vanhu zita remaplatform. Platform TikTok yakanzi Butsu the Comedian 04. Then YouTube it's Butsu the Comedian. Then maplatform mamwe ese yana Facebook it's Butsu the Comedian. Alright, Butsu. Takutoa kuti Butsu Tadiwa Nashi. Butsu the Comedian. Toda kuti timboratidza vanhu ava something. But tisati taita something, machallenges aunosangana nawo mune zvaunoita angave api? Machallenges anoona itika ndekuti munoziva mukoma anogona kufanirwa nemunhu uya kuno kune chakati. Sema mazuva ano tikumborwa maschool gigs. Unenge uchifamba nani pamaschool gigs? Pamwe pacho ndononge ndiri ndega, pamwe ndendine. Uchiri unosimudza? Ndichisimudza. Bhukai mukomana. Pamwe pacho ndendine mumwe mupesa wangu anonzi Vibes T. Vibes T ndomziya. Ndo ndichifamba naye nevamwewo maskits. Pane mupesa wangu anonzi MG Skits so. Alright, tinoda kuziva machallenges aunofesana nawo. Ndozvekuti mukoma wasvika pamwe pacho munhu anoudzwa kuti mari yenyu ndokupai muchipedza kuperforma.
but zvinhu kuti waperforma paipai mutanga kudza mastories panapa vanhu vanozopinda akabhadhara kuti azongorwa nepolice management yekunetsa kai chokwadi management yekunetsa exactly tabva ipapo after that mukoma akupeka netransport ushanisa yako kuenda ushanisa yako dzo wafonerawo munhu sekufonera mukoma kuti mukoma uyai kune chakati uyai kuno vanhu mune mwoyo wakashata vanhu vazhinji vane mwoyo wakashata andakati vanhu mune mwoyo wakashata vazhinji vane mwoyo wakashata alright iyo vanhu vabereki kumba kwenyu iyoyo vanozvitambira sei nebasa raunoita iri zvakambotanga zvichinetsa but vakatozonzwisisa vakuona kuti pandakashanda namukoma yesignal pakatononzwiswa but zvinhu zvitori nefuture guys pane nyaya ndakanzwa sorry todzoka kumashure zvaunoita iwewe ndakazonga chinzanzi uri muzukuru wasekuru kafera kwete sekuru kafera sorry sekuru ani kanengo andika ndobva ndadzoka mumashure ndakazvicalculata ndakanyodzoka back pane mufana anonzi Tadiwa Nyamanhindi unomuziva akabuda pachannel yangu seiti achinzi akaromba so iwewe wainzi wakarombera chipo wainzi wakaromba vanhu vaitoti wakaromba pandakatanga kusangana newo mastreets ndichionawo basa rako vanhu vazhinji vaiti mfesi akaromba mfesi akabata hazviitwe nemunhu ari normal toda kuti nhasi uzvipindure iwewo kuti boots akabata here nekuti zvinhu zvaunoitaka neniwo ndotovhunduka indotovhundukawo havisi normal like but tichongoti chipo chinobva kuna Mwari right hauna kubata mushonga handina like nyaya yekutora nzira yamasekuru kanengo ndiri musukuru its like kuti hama dzekwana mama kuna vatinoti gogo wangu inini like anga ari mwana watete wa mama wangu saka ana mama vanoti mama kwavari saka ndigogo vedu ndovakaroorwa nasekuru kanengo that's why ndika pane ukama ipapo alright but iwe kubata mushonga akwawo handina chipo chiri mauri chipo chingori madiri alright amana hatitodawo kudyirai nguva ndofunga munoziva Solo anoekta kuna Izaboom right ndiwo andoda kutanga naye fesi muchinda ye munomuziya Solo anoekta kuna Izaboom so toda kuti Boots ashandise zita raSolo toda kungovita panapa palive right tokuziva kuti unozvigona so toda kuti ashandise zita raSolo chandiri kukumbira kwamuri mhuri yeZimbabwe ngatisimudzirei mufana uyu achasiya nhamba dzake ende achasiya tichadzisa futi pascreen so Boots toda kumboti uite Solo toda kuti uite Solo andakati ushandise voice first ndaibva yaita Solo unochinja ke first ndaite Solo so zvizome kuti chekutotanga basa tumeti zvekunonoka mukomezi mekutotaura takuti tozobasa pana takatononoka zvonguva ndozvotokutotaura chimbondipindura wakadaro usadzokere mumudhi yako ndisutombodzokera nditombeti zvekutamba unodhakwa aiwa ndotakwa nekoma nditakwe ndodo munhu kwaye so komana so mina katitawo chipo kutotawa kudhakwa komana yakone kudaro uzoti nazwa kuvhunduka adzokera pavoice raSolo shandisa iroro toona topedza zvisi titodaro mukoma haisi zvinhu zvokuti zvinorwadza alright iwo mashoko warida kuudza kune timu naIzaboom iwewe uda kuti chii kuna ana Solo nadirector vake ndiri munhu wekuti iwe nezvangu somoyo handingatiwo ndinogona kutomudarika aiwa nditore pasi pake kwete zvekutonyepa komana zvokuti kana mukoma unaiza uchiona vachitonzwa ndotokumbera vatombotisumudzira kana kwambotisiwo kana one zvaro wakomana ndisivideo kana comedy kana moviewo zvaro kana ubuda uchingofamba kana utobuda ndichichairiwo chivanzi zvomunhu apa tagutsikana tabo alright ndikuva munoziva mukoma anonzi Fritz Donzvo sati ashandisa Fritz unorigona raFritz ndogona alright ndofika muziva mukoma anonzi Fritz Donzvo muchinda uyu anoita zvemaskitsi anoimba anoita zvakasiyana siyana so ndiri kukumbira umborova art raFritz Donzvo bichana toona kuti achinzwana panapa but ndida kuti unge tinoone magariro anopanapa toona kuti zvinhu raita zvinhu kuirana but asi kumboda kuita zvinhu zvokuti vanhu vazive kuti zvinhu zvakawanda toona kuti taita kutoita zvinhu zvokuti tinzaona mapaona manje so uri kuti chiiwo taura nyaya yako iwo nyaya iyo nderekuti indori ndasiya kugeta ndomboya naro toona kuti amedowa ndodhakwa papo munhu akati dori padori ndasiya kugedu amana chinhu ndachisvike kuna Fritz handitizvo ndochokwadi ngoma akatozoona kuti tiraona kuti ndorufarawo nazo kuti ngoma todaizo kuti mwana wangu yatitewo zakadai semunhu ipapo tabo alright
Ndoda kuti tidzoke pana Comic Elder. Vanhu ava wakambotaurawo navo here vantu wakashanda navo? Ndiri kuti ndinadzisana botaura navo. Mukoma ndiri kuti ndoonzwana nevanhu. Bara asana botaura navo kana kutsvaka namba ndiri kuti ungoziyawo papa. Chipo chako chinoyera. Zama kutaura manje mukoma chauti zvoyera futi. Ndipedzera. All right. Toda kudzoka titi uzana Mr. Glenora, right? Yeah. Toda kuti urishandise. Hapana ngoyekutambira. Hapana patistogona kumira. Chimonditironge Mr. Glenora. Nzezo mautaura. Ndakataura pepe tisatapinda. Ndakatoda zvikumanyisana panapa. Anati wangu ari papa. Emaodza wauya kuno. Wacha kumafana majambo daro. Murano uzemi. Aikuna kudaro so. Unotogona kudhomuka zvoita Mr. Glenora. Chimboti please subscribe. Please subscribe. Iwe mama anmachira. Ma subscribers. Mauta zvimafindi foina ndamusikana. Aya urishash. So pama voice apereri aunogona. Andina choice ndambotaura koze choice zvapinda papa. Aita musikafunge. Taura zve choice baba pane musikana rokati choice. Muzwa mukomana indapera power and this is not strong. Boots Masawa api ko mata masawa futi. Strong. Strong. Marongo ndiri wrong baby. Pamauta ndiri wrong ndi baba. Ndofuka munzwa mukomana wewe. Anonze Boots the comedian. Boots zvatakuda kuti titi andika. Ndaunzwa uchirira ngekiti. Kwete kiti. Amenoka sound kaunobuditsa. Ndinatsokaziya. Vado kumburombo nditira. Mukumamsima manye. Pogba. Ndorwadziwa panapa ndingatotanga nyaya dzacho anongoti ngochema pana ndorwadziwa ndamutengera machokolate every day sha. Ndinochengera machokolate every day. Saka sokunyasa kangu gaya ndetokana moyo wese ndikatengera maruwa pavale gaya ndakamisina maruwa nematishu nedishwa chisizo unaita ngata kugeza mumaoko sha apa gaya kuti nzoda achandida sha chamurambira chi apa apana sha ngotenga ngochema. Munoziya kune chipo chinenge kudada. Chokwadi. Kokuchemi. Chema ndongotaura nyaya yangu ndichifara but apa ndingati ndingamufunira adaire funi yacho. Shem. Wangu une chipo, une talent. Ndakutorwadziwa ndakuona ngori kuchema sorry. Nyaya yakaitika iri kana kuti ndezvo. Ndizvogoyeka. Unogona. Amana ndofunga manzwa mavoice ashanswa nemunhu ishoko ndarisvike kuna Solo, ndarisvike kuna Fritz, ndarisvike kuna Pogba, ndarisvike kuna Comic Elder Mr. Glenora vazive kuti kwaitawo munin'ina wavo anonzi Boots the comedian. Anorova chikuti nakidza kuti chandifadza chinofadza vamwe vanhu. Anogona mavoices evanhu vane mukurumbira muZimbabwe veruzhinji. Ndikunyepa. Aiwa musikunyeba. Alright. Ndokumbura urire kasaundi kaunoita kaka. Pane kasaundi kaunoita so. Nditiro. Kasaundi kaka ndopakadobva zita iro rekunzi Boots. Ndoparakabva. So da kutaura kuti Boots uchidaro. Mazoti zvazi hanzi Boots. Tagidza futi. Rigonzo wakaromba. Aiwa rigonzo wakaromba. Pamborina uromba. Siya phone. Vanhu vazofunga pane chinhu chakabata. Chita kudai so maoko. Itaton. Eish. Nasirombotambisira umusana iri. Ndona kuitira mukova because ndomuri yacho yeZimbabwe tofanira kutoitira. Exactly kuti vanhu vaone zvinogonekwa naBoots. Tambisira umusana. Alright, ndito zvekutobvisa iri hembe chaichai. Tichamumbobvisira hembe palives. Very sorry muri yeZimbabwe. Ndezvima minutes. Tinongoti atambise musana wake uyu. Tangidza. Aiwa, muri yeZimbabwe ka. Ndofunga ndinokutendai vaona video riri kusvika reperi. Kune vanoda kubata Boots. Boots uri kutora macollaboration. Ndotora unless tazoona management. Exactly. Ndoinenge yaku. Plus unodo vanhu vanosponsor pabasa. So number dza Boots ndichaisa pascreen, ndichanyora kuti Boots the comedian. Ndichangoisa kusvika video ripere dzangofuti hatirare nini. Pane vaya vandati ma-advertising ye-business, right? Pamba chandogona ngisikabatika unongobata imikoma mazuva. Munogona kubata futi inini pane dzakanzi hatirare kana kubata dzakanzi Boots
Yeah. pascreen penyu apapa. So mashoko ekupedzisira oda kuzivisa mhuri yezimbabwe ndeyekuti chii bhutsu? Ndiri ndorwadziwa singaiti nevabereki vanono nevanawo nezvipo unonono nezvipo charambizoita zvinonzonongochitawo apagaya ndiri ndorwadziwa kuti mwana mudiki ane chipo anogona kutamba chaichaipa nanonzi usatambewo zvine chirombesha apagaya tinotachishingerera handinda kutongochemosha. Unozoti mashoko awataura point iyo inotibata-bata. muZimbabwe vanhu vanokoshesa kuti kudzidza ndokuti munhu abudirire, right? Yeah. Exactly. But isusu takaenda kunze sekunana UK ikwekwe, ndakatoona kuti mwana achigona kuita zvekukanika mota anobva atanga kuitiswa kosi iyoyo akutosiyiswa chikoro. Manje muZimbabwe vanhu vakaona munhu ane talent vanomudhonza kumuti aiwa siya izvo zvina future. Yeah. And then obva vamuti ita basa rekusakura kana kuti ita lawyer. Pamwe hautogoni, hadzisitori mauri, ndosika mwana usingabudirire. So iwe kuzama kuti chii pamashoko awataura aya? Handizvo ndiri kuzama kuti pane vabereki vane vana tonoti mwana uya ane chipo. Exactly. But anenge achitorambidza kunzi usaite izvi zvine chirombe, usaite izvi, usaite zvekuekita zvine chirombe, usatambe zvine chirombe. Iwe unorambidzwa. Zvakanongotanga zvinetsa but pawakazoona kuti but zvinhu zvitori nefuture pamberi pane mwenje. Akabva ati ngochikodhi ako but tichibhalansisa zvese. Unoenda kuchikoro ka iwewe? Mfana anoenda kuchikoro ende ari kuzama kuita sei kuzvibhalansisa kuti zvibude. So waita basa? Magona toti nemi mukova.